Chakabvondoka muZimbabwe akusi kudliwa rinopisa kuZANU PF. ED naChiwenga vorwa pazere vanhu zvinonzi if you know you know. Tarisai video iri muone. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. Please like our videos kuti aende kure. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are returning subscriber, welcome back. Tarisai muone. If you know you know. Vari kurwa. I'm sure guys mazvionerawo mega zviri kuitika. ED angaramba kukwazisa Chiwenga pazere vanhu, and Chiwenga akazama by all means kuti amukwazi, basi zvakaramba. Even kana mukatarisa ari kuzama kuti vanhu vasaone, but we can see hakusi kudliwa rinopisa kuZANU PF. Rumors has it vamwe vanhu vari kudedzera kuti iye Geza ari kutotumwa naChiwenga because mwatarisa Geza netimu rake remaovheti harisi kutombovhunduka, harisi kutokwata, ari kudedzera kuti buda iwe mufesi iwe, tataura. Even Sevio akasukwere akabuda vachibvunzwa zvinhu. Saka unoti kudini zvataurwa nemaovheti zvikanza kana maovheti atotaura so ED basa rapera. So guys, handizivi kuti munoti kudini nazvo, asi nyaya yakangotanga naGeza. Geza ndiye akangotanga nezvese, vanhu vese vakabva vajamuka. Saka ED naChiwenga naivowo vari kurwa because Chiwenga ari kuramba zvinhu zve2030, ED ari kuda zvinhu zve2030. Handizivi guys kuti munoti kudini nazvo, asi ndo nyaya iripo. Things are not looking good, tensions are rising high because mukatarisa masoja awanda ari kungobuda achiteedzera kuti aiwa hatisi kuda naiyo ZANU PF. ED timu varakashi yakaona kuti pashata, yakadedzera kuti iri kuda kuvapa mari, ikadedzera kuti ida kuvapa mapurazi nezvinageza ari kutonzi ari kuda kusungwa nemapurisa nekuti ED anzi ngaabude pachigara. Havadi kunzwa chokwadi, saka Geza ari kutotsvagwa. So thank you.